tafadzwa uya pamberi pachangamire tinambane zviri pamutemo tobva tagora zvatakashanda. Ambuya ira nyaya yanyu mudare tinzwe. Pamusoro idare. Baba nyaya ndakauya kumangara kunoku muchitaura kudare atikunetsara kubva nemuranda wangu tafadza nyamushira. Inini handichada murume akundishungurudza nenhau yechihure chaari kuita. Akabuda pamba akadzoka anenge achinditukira chitusi achibatanidzira achitukira chitusi akadzoka pamba ukajaidzwa namai wako akasvika pamba otokotukirira uri mbwa uri mhata ufunge ukajaidzwa namai wako nababa wako ukapurira kuchiprazi iwewe ukapurira kuchiprazi ukajaidzwa namai wako nababa wako apedza kudaro wakabva andituka kuti nyini yako iwewe hainake. Mapesa DJ yatashizwa. Ade. Inini chokwadi chenyaya iri kutaurwa naadzimai vangu avo ndechekuti ndaona kuti vari kutaura vachikanganwa kuti chikaita kuti vasumuke, nyaya ikaita kuti vasumuke ikasiya hombo. Saka ini ndauya nehombo singapedze nguva ndachida kupa hombo umire utaure nyaya yacho. Tanga wapindwa nyatawa namai avo vati uyatiramba remudare zviri pamutemo ndovatara zvikonzesvo zvauri kurambira pindura. Alright, ayo nyaya vari kutaura ndainzwa. Ndinoisiya mumaoko menyu dare mino kuti mukaziva ndina mhosva naye. Handina kana kumurova kana kumutuka kana kuti asi akatobuda musi wa 26 June kusvika pari nhasi asati adzoka kumba. Ndakafonerwa naatezvara musi wa 15. Ava wateerera pavanga vachitaura chinonzi kupindura unochiziva kubvuma zvavataura kuti ndizvo kana kuzviramba iwe wozotaurawo zvako usatanga waisa zvako pane zvinoda kupindura. Uyu mukadzi uyu zvaataura kuti zvinyadzi shuwa ndinomutuka, zvaataura kuti haachandida ndichiri kumuda, wapedza wapindura uchitanga zvako iwewe zvakugarisa apa ndezvevanhu ndozvinoda kupindura. Pamusoro idare zviri kutaurwa zvokuti inini ndinotuka mudzimai ndezvekunyepa. Mukadzi uyu ari kuti haachandida, inini handina mhosva naye mukadzi uyu chiri kutomuda. Zvakadati munogoya pauri wanzwa mashoko ataura mukadzi uyu Ndamanga mashoko akanyadzisa tunozviziva iye angataurwe here kungokrema kuti anoti zvakati izvotiti zvakati nezvinhu zvakarema saizvonso izvo zvisipo. Ya mashoko aya ndeekunyepa nokuti ndauya nehombowo. Ipapa agona babamboti ipapa agona takuchida zvako iwewe zvaunofungidzira kuti mukadzi uyu sei ari kukuramba izvi watazvizi. Maita basa daro. Nyaya iri kuitika tichigara nemudzimai kubva 2015. Mudzimai uyu pakaita mari 1 anotiza. Nguva yekuti basa ratanga anotiza. Semazuva ekutanga anotiza kuita kana kuti 2 weeks. Paanodzoka anouya ari wegani akabata tsamba semazuva ekutanga aiuya akabata tsamba 2 mapeji. Mamwe chete ndombonoratidza baba vangu ndobva ndatomachengeta makore. Nokufamba kwenguva mapepa aya anofanira kunge akazodzisapiwa ndisizoziva kuti akaita sei, asi ndikatobva machengeta. Nguva yebasa anotiza, nguva yekuti paita mari anotiza. Tsamba yekuti mudzimai wangu atiza ndeti mamwe ainyorwa kuti baba vatigarisane zvakanaka, aitongotaurwa zvakawanda zvavanenge vaenda kunomhangara ivo. Pinda muumbowo wezvavari kubvira pamusha zvisiri izvo waramba. Ndiri kuti vanotiza basa 1 anditika pakaita mari vanotiza. Inzwaika baba chako uyu murume uyu aramba zvinhu izvi achiti ndine umbowo. Ipapo pandakupinda manje pekuti adzimai vangu kuti vabude pamba handiti. Adzimai vangu kuti vabude pamba inini. Takakohwa gore rino tikaita 17 bells. Taita 17 bells. Ndakauya ndakabata 2,400 ndo yakawanika pacash. Ndobva ndati zizotengesa imwe mari kwana kuita kuti 3,000. Ndombowo here. Ndauya naatete vari panapo.
dai wangoti ndine umbo atete vaitigadzirisa nyaya iyi zvino ukati ini ndine umbo atete vako vemukadzi atete vemukadzi varipo atete vangu varipo atete vemukadzi yaya vachiuya ndakubvunza wati vano ndovebasa vanotiza pakaita mari vanotiza mari iye hadi kutomuitambira vanotiza mari yacho vamwe vacho atete vangu vari pana atete mune here chamunozivawo pakati pevaviri ava pamusoro changama inini paumbowo vavira ndino umbowo hwokuziva ndichitonga nyaya iyi muzukuru wangu chaiye ari Rome hatsurike hateerere murume wake hateerere nini atete vake hateerere baba atete manjeka vataura chokwadi vangotaura vachipedza saka nekuda kwekusateerera ikoko ndokwakusaka arambe murume iwo wapupurirwa atete vari kupupura kuti shuwa mukadzi uyu hana ava atete ndovake ivova atete ava ndovake chaivo ndova rutoti uyu hateerere baba vake kumbereka hateerere atete vake hanzvadzi yababa vake hatina kutora atete uyu nokutadza kwake kwacheikoko kutaurwa navanhu ndokwazokisakisa naso yaini murume handichada kureva kuti muchidimbu zvaataura zvezvemanje zviri kubuda pachena kuti baba havazviramba naatete ava vari kuzviramba kuti inhubu ndozvaari kurambira nekuda kwezvikonzero zvandanzwa semadzimambo hatifarire kuti dzimba dziparare sema zvamataura ndazvinzwa munoti kudii murume wenyu ati ini mukadzi wangu ndichiri kumuda zvizvo zvaari kunditaurira manyepo asi mukadzi wangu ndichiri kumuda inini murume wangu handichada bhozi pakunditukira pacho chitusi papo akazosvika akaita katatu achimuka usiku akanditaura muromo wekuti ndinokutema nedemo ndikabuda panze apo ndinorodza demo ndikakutema ndotsvaga mushonga wekutsipika kuti usamuke ndimukiwa nengozi saka ini ndosvikawo kupi apa ndikunzi ini handiteereri makaita vana vangani ndine vana 4 ndipa vana 4 morambana nemangozi namadzidzana ane chipari here kune mukadzi ariko hakuna kana mausina chipari ndaifungidza kuti payo dai mangobvira amai matsurika sezvekutaura atenda kuti ndobozama asi muzukuru wangu chaiye hatsurike ndaona ruoko rwanga rakasumuka panamaya avo Buriani. Yatenda omurumo. Inini. Vanetsana ndakaenda kuva vana. Ndikamuti ndivagadzirisa. Mukadzi uyu akataura kuti murume akanipa mari shoma 400. Saka inini ndakienda kumusha kwedu. Mukadzi uyu akapinda akatora bhukuro. Akapa murume uyu, murume haana kutambira. Uyu ndobva anobhukuro kuzoisa pamakumbo pangu. Inini kuti muzukuru wenyu ndati handichamuda. Ndobva auya kuno. Ndobva aenda kumapurisa. Akatora kumapurisa dzokera kumurume wako. Unokumbira ruregerero atevhara wawakapa bhukuro. Uye haana kuuya ndasati svitsa kuno. Ndonyaya yakabvira yekumba kuti murume akanipa mari shoma. Haisi kubana.
amai danza mataura abwazo wazvikwanisa kuzvipfekenura ateere munhu wachinyepera murume uyo. Saka amai vandetichanga mede vaigona pashama vai pashama amai okubva toti atukana muno nanatezva unoaroora uyako atukana nanyaya ikoni munhu azisaya chapupu vanogona kuzorongeka kuti vachaura futi akononyepera muchitukana unowana nzira imwe yekutaura nayo unowana nenyarikani unoatukana Runyararo changamira vagone kutaura kana imi muchiri kutaura ingata tiri kutendera vane vari kusimudza maoko. Right, amai zvese zvamataura ndazvinzwa kuti mune chigumbo chekuti murume hamuchada, asi ndachifungidzira kuti mumbodzoka futi kumba mumbonorayirwa kuti imba yenyu isaparare. Ndizvo ndandichifunga kuti dai mambodzokera kumba zvida murume ndanzwa achiti iye mukadzi wangu ndichiri kumuda imba iyo isaparare munoti kudii? Hainini hangu mambo ndakadzokera kumba ndozvokura hangu. Regai tiite dare rimwe chete semadzimambo sezvandikutaura hatifarire kuti dzimba dziparare. Chacho chishuwo changu chokuti dai ambodzokera kumba zvake vanoyanana vogadzirisana naatete. Anatete vatoripo vechikuru vanoda kugadzirisa vandatozoona kuti takamanikidzira mangwana tinozochema azviuraya zvaakutaura. Saka tokusunungura kwakanaka ndamboenda mbofunga kuti imba isaparare mudzokedzane, asi ndatoona kuti takamanikidzira unozonzwa kunzi akumwira mushonga obva apa. Saka ndatofunga kuti imba iyoyo zvitoribheta iparare asununguke musunungure. Atete tizwenyere kupedzisira pamusoro edare ini ndikutaurawo sekumbomubata kwandakamuita paakanga atiza akabva ndakamuti inini kuti udzokere kumba uku kunokumbira ruregero sezvo tabva kumapurisa hazviite tisina kutaurira baba vako. Enda kuna baba ukasvika wapa chichemo chako. Baba vakasvika vakamugadzira vakati chidzokera kumba kwako mwana wangu vaina vako vaende kuchikoro vana vadiki. Baba vake ava ndobva vafona kuti atete ndakagarira muzukuru wenyu varume vava ndakagarira muzukuru wenyu ari kusvika here. Iye akasvika nopapa pangu manheru adzikira kwavo kwamai kwaruwani ndobva asvika nopapa pangu manheru ndobva amuka achinditsotsa musi wechitatu achindi kumhanya nemwana wechikoro iye achiuya kunomhangara kuno kudai. Hapana kana wakaudza nyaya yake. Nyaya iyi ndo yake iye naamai vake ndo vari kuronga matare yavo iwaya vakadaro. Amai vake ndo vari kutonga mwana uyu akauya ndowo musango achisvika kungosiswa mukati memusha wedu akaenda gore rimwe chete wechikoro grade 3 grade 4 amai vake vanga vatora mwana wavo kumba kwawatiza ambuya vari kundishusha. Musoro idari ndapedza. regai singopedza takadaro zvakuda pachina kuti imba iyi hatikuramba takamira nayo. Ambuya maita shukushuku tatakutokombera kuda kuti kudiko vane yero inini mashoko yakutaura uyu mwana wangu namai wangu mashoko ekutaura ndakadzikira kumba kwangu kariwani haana kudzikira kumba kwangu bvunzai mukomana akagara pamwana wangu akauya achitobva kuna choti ndatobva kumukira dare ini ndaidzivisa sei iye munhu asvire kare kudare inini ndindotonga mwana uyu kuti auye kuno akatofonera baba wake vakataurana nababa wake akati wedzoka kumurume iye akati ini zvemurume handichada baba wake akamupinda kuti inini kana wati zvokurume hauchada zvakwauri chienda unogara kana warabana nemurume wako zodudza mhinduro yamunenge maita mabva kudare mamapedzerana ndakunzi inini ndiri kutadza kutonga mwana asi mwana uyu ane kakawanda asiya nebheki kumba kwangu ndichimutambira newanake wese aripo ndichichengeta manzi achinetsana nemurume wake ndichitambira ndichichengeta ndomudzororedzera kuti dzoka kumurume atidzokera kumurume dzoka kumurume kakawanda mwana asiya nebheki manzi asi nhasi ndindozi inini ndiri kupadza mushonga maita basa amaiti regai patatokumbira mune nyaya Alright, regai titi chinoratidza kuti zveshuwa wati hauchada murume chii mudare ramambo doti chinoratidza kuti zveshuwa murume handichada.
Kupuro unobvisa kupuro kana mati hatichada murume. Aiwa katimbomira. Inatezvara here? Gava yatezvara. Ndini? Ndini. Usaite pazohasha. Baba we kuwasha ngawaya. Baba baba mamirirwa. Naye vabereki tisiteika runyararo. Atezvara, makamira sa atezvara. Ndinotenda. Anzi nemwana wenyu achada murume ndobva akudza gupuro. Asi samamboda muzviramba. Imi munoti kuti gupuro rakuda. Pamusoro wedai. Ini ndatumwa ndakamirira saatezvara. Ndanzi ukasvika ikoko unosvika kuti amai vake nemwana wavo ndivo vachapedza nyaya yacho, vanozotiudza zvavanenge vabudisa musarudzo ravo. Havasi kuuya kuno. Mana amai. Amkurungai. Hanzi nemurora wenyu achada murume ndobva akudza gupuro. Munotokuti ingana ndichizviramba ndakuzviramba. Ndinotaurisa zvinhu zvinodikanwa vanhu vese. Mumaziso mangu handisati ndakwanisa kuona zvinhu zvekaindiyo, nekuti nhau yacho chaiyo kubva paikatanga muora akatosvika nekwandindi ndikatuma hanzva dzangu ndononzwa nhau dzekuvana ataurira inini handiko ndikigadzirisa wozva wondiudzawo uya undiudza kuti muora nyabvisa gupuro. After 2-3 days ndinzwa mapurisa akatsvaga nyaya akaona pasina kana musoro wonyaya. Mukadzi futi akati ndinadzomba kwangu gupuro ndakabvisa nekutsanga aoti nyaya yake yanga yafa. Chidzoka unokumbira regere uchenza tetara kukumbira regere tetara funga vakauya vakati vana hanzodzi yangu Chinokona kuzorebesa. Ndanguti kudini. Saka hazvina maziso ekuona izvo. Saka kuti zvanga handisi. Kurora. Hanzi naatezvara. Ini ndanga ndisati kuti imba iparare. Handina zvinoona maiso wangu handisati ndada kutambira zvinhu zvakaita sezvizvi. Dai anga adzoka murora agara mumusha vachengetana nemurume wake. Unoti kuti Inini dare ina ndichazvikwanisa ndichazvo. Hanzi ndasaina. Wanzwa kuna ndasaina, asaina. Hanzi ndasaina inini. Nemusha wangu ndapata. Ndazvitadza. Ndisati ndabvisa gupuro. Saka zvareva kuti musha wadi waparara. Zvakanaka changamira. Zvakwa munyimidai kuti kana munhu aparadza zvinhu zvake azviparadza wega asina muparadzira munotonga usei. Ndinodaira kuti vanhu havarambana zviri pamutemo mudare ramambo.tito. Zvareva kuti uyo tatomusunungura kubva nhasi. Kana svondo inouya kana mwedzi unouya akanzi ane chikomba aroorwa achisiri mhosva kuti munokwirira chikomba ichocho kudare kuti ndamubata. Because vanhu havarambana zviri pamutemo. Zviri kunzwa hauchamufudza kuti ndazomunana nhengi because marambana zviri pamutemo. Zviri kunzwika. Kana mune midziyo yamamakashanda inogona kubatsiridzai zvatiri kuita vamwe. Inonziyo pachirungu sharing of property. Munouya kuofisi kwedu tokubatsiridzai mugovana zvinhu zvenyu zviri pamutemo. Zviri kunzwika. Ndachikumbirawo kutaura chakamuri. Zvakafanira kuti tinge tichigovana, asi pane mamwe mashoko atingateerera apindira pakuti kana amai vatoguma kuti aitiza. Saka ini ndichifungidzira kuti mudziyo yacho vakudaidza kunongedzera zvakada mande izuva rinenge rakasununguka makauya mande kuofisi kwedu tokubatsiridzai. Atete shoko rinyere kupedzisira. Chandiri kuona ini kuimba yemwana uyu inonyadzisa mambo.
inonyadzisa pakuti aipiwa mari gore rega rega 280 300 400 panopiwa mari otiza oenda kupamake panopiwa mari otiza oenda kupamake panopiwa akunyara kudzoka ne400 haana kana mbacha izvo zvimadhende ega ega mwana haasi kuenda kuchikoro mwana ane gore haasi kuenda kuchikoro imba yacho inosungika sei akunyara kudzoka nekuti haana chokupfekedza mwana vana havana bhutsu havana hembe havana chikafu 400 atiza nayo vanojei midziyo iyoyo ndachibvudza kuti pakugovana zviri nani mupe murume mupe vana vake uye arege kuwana chinhu ngaaende kurorewa kana ida kurorewa ngaaende kutangira ipapo mambo ndapedza vana havasi kuenda kuchikoro vana vakapedza 4 years pagora netiza katatu patema netiza 2 months mwana asingafundi zobuda izvo